Muri yeZimbabwe zvadhakwa kwazivai ndadzoka zvekare pachannel yenyu ndine maupdates zvinhu zviri kuitika current situation iko zvinezvi hakudyiwe rinopisa kana uchinge watondoona ndatoya kudai so chibva uziva kuti ndini uya asina nguva yekutambisa tanga nikulike this video right now kuitira kuti Zanupf iboikani right maskata naye zvinhu zvatiri kunzwa pari kupisa it's a blow kuZanupf ndochonzi chematsenga nzungu chakandwa chiri kubuda nepaZambia apa pari kunzi the constitutional court in Lusaka has ruled that former president Edgar Lungu is not eligible to contest election as president. He already served 2 terms. We all knew he would be ruled out, but his friends in the opposition keep lying to him. We now put aside this and move. Pakaipa hamadzadiwa. Tikada kutarisa nyaya iyoyi mukaona kuZimbabwe ukama hweZambia neZimbabwe wanga utori kama utori bo because vaiwirirana vachizvita maformal liberation movements chinchi vaingozvita machomi kubva kudhara vachitamba vese but kubva pakangopinda na Hichilema akapinda ari opposition akapinda achidedzera kuti haasi kusekerera zvisina nebasa rese. That's why maiona Hichilema asingatombouye kuma SADC summit ese aiitwa muZimbabwe ende anga asingatouye ende kutoreva kutoti apa atouye ndo zvazvingori kureva iko zvinezvi muchidimbu tinenge tichingoti zvavharana ende varamba vachiendera mberi vari kuti the Zambian courts made a constitutional determination and it's clear former president Edgar Lungu can't again contest against our candidate in the election. This ruling will hurt the ruling elite in Harare the most. They put more emotions and funds into the Lungu project. I'm telling you, ndikukudzai papa pari kupisa atidi kunyeberana uona pakutonzi vanhu vekwenyu imomo ndo patiri kuti it's a blow ndechematsenga nzungu kwenyu kuHarare ikoko ndo kwakarohwa investment yekuti munenge muchiti achadzokera achadii and it's true according to zvinhu zvavaiita ukatarisa on social media vachita uyu ari kutodzoka ari kurova Trump stance kuti akangodai so bva anodzoka bva anopinda but vanhu vekuZambia havasi kuti mupa nguva yekubatanidza hazvina kumira mushe kuZambia ndo zvinhu zviri kutoitika iko zvinezvi ande vari kutonyara ndo zvinonzi zvadhakwa unombotiraya akakomanaka ndo unonzi kurima nechisu kubhejera bhiza rine nhumbu chaiko ndo zvinhu zviri kutoitika iko zvinezvi hakuna amene kuti vachaita sei kwazi iwo akomana vachana lungu nepati yavo ndo vamwe vakanetsa futi vakanetsa varipo vachigara ipapo vakanetsa saka iye arunzi aiwa wakapedzisa term yemwe munhu ka and ndobva waelectwa twice saka ndo 2 terms idzodzo wakatorova kuda kuti zvadhakwa ndo constitution yekuZambia zviri kutaura saka zvekuzoti mukazonzwawo zvako zvimwe zvinhu kana nyaya yacho yakubuda kuHarare mungoziva kuti madrama ndo papataura kunzi vakainvesta maemotions nemari futi mazviri mafunds pakanzi funds pataurwa mari ndo nyaya yacho iripo because maianzwa vanga neconfidence anodzoka ilungu Zambia is not Zimbabwe. They are now blaming Hichilema iko zvinezvi kuti Hichilema ndiye ari kutanga kushandisa chitororo ari kutonga nedemo ari kushandisa chimonya meno nyaya dzawo right tiri papo ndine nyaya imwe ndiri kusangana nayo sengedzo Chabangu zvava kuendesana kumakoti nana Wishman Nyube manapa ndo nyaya iri panapa. The court application is challenging the redeployments made by Chabangu and according to the court's papers Chabangu has no power to redeploy elected CCC members. Ndonye yakutaurika chinonzi chikwambo unozayaka chikwambo cho zvitakuzori kunetsa manje akutaura zvachinenge chichida because unongo chichidedza unongo une power ureza kuti toda kuti tingowipa timbobvisa ava tisiri kuvati vari kuda kunodedidi ava munenge muchanga makatengwa and these days hakuna chekutengesa ndo zvinhu zvanenge kukudzai ende hakuna achada kusukura achiinvesta mazviri ava kana kuri kutonzi kutengesa zvokuti avawane 2/3 majority vakatoiwana kudhara zvatonyaya kudhara yakatodarika iko zvinezvo hapana chekutengesa munhu achabuda achizviti mutengesa anenge achitengesa chii usa kuna political party chekutengesa zvakatodhakwa zvinhu zviri down iko zvinezvi. That's the current situation iripo saka ipapapa macourts ndo akunzi vakubuda achitaura kuti aiwa haana simba mapapers avo atoti iye Chabangu haana simba rekuita izvozvo zvaakaita
izvezvi ndo paakunzi haana simba, but paaibuda achiva recalla kunge amhena mheno zvesimba zvina kumbotaurwa izvozvo vaitomutyawo. Zuro pakabuda imwe futi pachitaura kuti zvoni ma-MP mazhinji vari muparliament vari kutotonyora kubvisa something kuti varambe varimo muparliament, because mukomana wacho anongonomuka kachingoti apa ndakutorawo machanges apa kana kuti I made a mistake, don't be emotional, it was a mistake, ndo zvaanongoita. But this time around regedzai timboona kuti zvii zvavari kumborongerana varume vava, because pari kupisa pari kubvira. And now ndakusangana nezvinhu zvekutaurwa nevanhu in the comment section yakajamuka vakomana. Right, wekutanga pana pari kuti ndiyo problem ine chidhoma chinotanga chichikupa zvaunoda, but gare gare chinenge chakuda zvakawanda, chakuita zvachinoda icho hachakubvumidza kuita zvaunoda. Mwari kuti ayo kutambisa nguva nemari, Chabangu akachibata kuti dzvi ngavasada kunyebedzera kudzungaira, ndozvekutaurwa nevamwe, because vanhu vakaona kapawara akabuda naro paya achitora zvese ka hana chaasina kuti hana chaakasiya kamvezo, akatora zvinhu zvese, political party kusara yatongoyezita apinda zvake but collector zvinde. Saka pari kunzi vanhu ngavanyebedzere kudzungaira. Mwari kuti so those who were deployed cannot just turn down this. Pane basa mawan. Please, this case is a test of our judicial integrity. This case will further expose our judicial, which is already on the ropes. But why are people doing this? Do comment irikubvawo kune mumwe munhu. Mwari kuti if Ngube wins this, we will see drama here. Ndo mamwe mashoko ave kubuda. Pamwe skillful futi kazvizikanwe. Ndosaka kuona kuti vanhu havasi kumbozviitira moyo, vanhu havasi kuzvipinda nemoyo sterekeka. Vari kungoti ngazvipedzerane ikoko tine nazvo ndedzemudanga. But pari kunzi Ngube akanzi awina nyaya iyoyi tichaonerera. Bozi vanenge vakutozodzokera iye Ngube wacho futi kai. Pakashatawo vana. And now ndiri kuona umwe ari kubuda pari kuti if he had the power to recall elected, why not now? You see? So why? So he only had power to recall this record. It's pathetic. Since when this matter was dealt with the court, Chabangu has been recalling people. Ndosaka vanhu vari kuti pakutotambiswa marapa mukuzvionoka ndo zvinoita zvikwambo, they eventually becoming uncontrollable and make more demands. Chabangu is the goblin, they created him and he is now big-headed. Ndikoko ndo mashoko ari kubuda pari kunzi ndo vakatomusika vanhu ivava vakamugadzira kuti ndewedu. Amene kwakabva nako ngori kumuka achingo una marekolero akaitwa vanhu paipai kana nene ndakashamisika. Nanhasi nyaya yekutoti I'm still traumatized kuti chii chiri kunyatsoitika nemurume kuti ngonzi vanhu vakangonzi vangorikolewa just like that. Zvakatondishamisawo. But regedza timboona kuti vachaita zvekunyatsoita sei pano vakomana. Ndiri kumboonerera. Zvegorerera zvipere mushe. Crazy, how can he not have the power to reshuffle when he is actually the one who appointed them to those positions? Isn't they worked within him and the speaker to remove those appointed by Jameson Timber? How can he not have power now? It's crazy. Pakunetsa. Pane pakurusanwa. Bosi yanangooneka kuti ndiani zvivindi. Ndakaona ndiane zvivindi zvacho, ndianenge achihodha zvivindi, saka panobva kunzi iye ngaaite basa vonyebera kudzungaira kuti tisikuzviziva izvi inyaya yani ndiani iye. Vakanyebera ungasingamuzive ka bva vazobuda vakuadmita kuti vanomuziva iko zvino zvava kuti haana power. Amen, kutambisirana nguva. Right, pane imwe yana Chabangu hatisiye. Pane imwe pari kunzi Russians are now donating cooking oil to Zimbabwe. Ndo nyaya imwe irakubuda. Umanaga kudonatira mafuta navanhu vari Russia ndadonata mafuta kuZimbabwe. Zvakangooma vedu. Amen, zvinhu zvinenge zvichingoitika, zvinhu zvatinosanganawo nazvo mumastreets umu. But chandingakwanisa ngokuudzai ndechekuti pakaoma. Right, Peter Ndlovu ari kubvuraudzwa nevanhu, ndo imwe nyaya iripo futi yandiri kusangana nayo iko zvinezvi. Peter Ndlovu calls this the best achievement in his entire life. Is this an achievement? How? Bata, Gallo, This is quite sad, tragic and embarrassing that a revered national icon should reduce himself to such levels of ingression for a card. Mashoko mamwe ari kubuda kune mumwe muZimbabweaniwo ari kujamuka zvisingaite pamusoro penyaya yemota yakatengerwa Peter Ndlovu nawiki neuchivhayo. And ndiri kuonawo Death Court at Mayor wekubulawayo ari kuti I'm sad that Peter Ndlovu has to sully his fine name in this way. Celebrities have a duty to ask the question, where did the money came from?
to buy these vehicles. Ndo mashoko ari kubuda kuna David Cottard achipindirawo panyaya yekwa Peter Ndlovu yekutengera kwakaita mota. Inini chandingangokwanisa kutaura panyaya iyoyo zvangu inini ndechekuti chero vanhu ava vakatengerwa mota vese, mota inenge ichinzi yatengwa 100,000, munhu iye hambofa kauya ne20 votes kana kuti 100 votes kana yanguva yekuvhota, anongoenda ne1 vote, kureva kuti chero iye akanzi munhu atengwa iye nevana vake. Kune vamwe vanhu vanganga vasina kutoregister before, vanga vachiri vadiki, panozokwana nguva yekunovhota paya vanenge vakukwanisa kuqualifya kuvhota. Vanhu vese kuti tengati kubva pachi 15 years 16 years 17 ndobva tati nevanga vese vanenge vakuqualifya kuti tase kuregister kunovhota. Saka haisi nyaya yekuti vanhu tingaswera tichinyanyatsonetseka nevanhu kuti vanenge vatengerwa mota. Ndiri kuti Zimbabwe ine more than 16 million. Avatengereke mota vese vanhu 16 million avatengeke vese vakawandisa. Ndo zvandiri kutaura hangu inini. Handisi kuziva kuti iwo uri kutokudi nenyaya dzacho dziri papo. Ndo masituations ari kuitika hazvina kumira musha. Haiko zvine zvinhu ndiri vanhu vachatanga kuverenga rise chaiko chaiko kutonhora seice. Ngatisangane mucomment section mangu muchindiudzawo kuti nyaya dziri panapa muri kudzionawo sei.